zvakaoma wana mbavha yakubirwawo zoti ma1 anyway hazvina kumira mushe nyaya yepanapa iri kutaurwa naJoshua Maponga ari kuti zvoni I can confirm Honorable Scott's phone has been hacked. They tried to extort 40,000 rands from me only when I did a video call. Did he run away? Ndo ngirikine yacho yari kutaurwa panapa ende namba dzacho dzitorimo dzadziri kufona vachitoita vanga vachitoita but namba manje dzakanzi Honorable Scott sakupwanya zvakaoma wedu mawani chaiwo so pakuzonzi mara apa uya akati kandindikirikino video call. Obviously we all know Maponga is that broke guy ngogara zvindebvu zvakacheneruka zvindebvu zviri kushaya sipo yekuti zvigezwe mushe saka nyaya yezoti 40,000 rands even mbavha dzacho dzakapusawo because iye chakatoita kuti agare neconduct yaScott ndiye anenge atori pakukumbira mari but unozoti inini ndakadzitaura nyaya idzi ndichiseka ndikiti Scott yaenda kuparliament musoro makangozara bhora hapana zvinozikanwa munhu wekungoti hai. So chinoitika mafoni aya anozopindwa netimu rere vakomana especially vakomana intelligence muvangwarire ukangopesana even kungopesana naye kudai so unoti like what he was doing in parliament tobata foni yacho achitoita zvaaita meno zvaaitoita ipapo maybe he was trying to check kuti unoti chii chaitika pafoni yangu saka pakunopinda mumanhingiri maime ndopo unosangana nevakomana venhingiri yabva toziva kuti ichi chigananda chine mari ichi hauzozivi ndiani anenge akurowa ichi anenge akurowa mbare paunopedza nguva uri muparliament uchida kuzonodai so because nyaya yekurowana mbare yega just in the period of 1 hour unonga watorowa mbare chazoitika mistake apa ndeyekungoti uya akairova nhingiri yacho anga kuda kurova mbare kune munhu asinawo mari. That's why manje chazodhakura chinhu chacho because you can't ask for 40,000 rands kuna Maponga. Anoiona kupi? Anoshanda kupi? Company anoswera achimukira racho inombonzi chiko kungomuka achingotaura ndo basa rake zvese chakazodai zvatopera zvipinze mari zvekungoswera achitaura zvaanenge achiita zvekupinza ma40,000 rands anoinhonga pai kupi kwaanonzi anoinhonga ukatotarisa even kana kwaanogara kwacho anenge achitoti ndazova kandi nemba yangu anotogara kumusha even kuSouth Africa macho maanenge achiti muno muSouth Africa ndakavaka imba yangu ndikaita sei tarisai kuti akaivakira kupi imba yacho anotoenda pedzisira kwekwe kungoti anotopuwa nemachief like for example if he was northwest aigona kuti unzoti ari kunana mafukeni ndo zvainge ndo type yemunhu wacho ari kunhingina ipapo. So it's not about Maponga by the way, it's about Scott ari kunzi foni yaita se yange yapindwa yaikwana wakomana zvinhu zvinowanika Scott alakala chaatoboziva musoro make makangozara bhora nemagoridhe chete ndochika zanoziva zvimwe zvese izvi mune muchitomuomeserawo kuti anodingina saka vakatoona apfuura nepavarika vanenge vari kutoona customer even kana kutoskanwa chaiko foni yacho yaripo akatongodingina hazvizive kasikirira acho kuti zvinofambiswa sei. Foni dzemadhiri hadziendwe nadzo kumaparliament ndosonyora kuti vagara vari mumabhizinesi machinchi like vakomana vemaopposition kubva kudhara vanga vasingane nemafoni avo kuparliament vanozviziva izvozvo kuti waipindwa musystem wazoshamisika wangonzi ningi mutore mbomupa mambama why post conversation yacho unoshoti yaonekwa nani zviri mufoni mako zvakavanzika inenge yangopindwa system yacho. That's how intelligence yacho mawekera mashandira dzinongoita kungopinda chete kwaunotenda on zvosara zvirimo saka zvikazoitwa nomunhu wokuti anenge ari grid akabroka futi at the end of the day hapana inozosara yapo ipapo unozongozara usisina kana chinhu imomomo zvinhu zvinobva zvatongokudhakwira. I don't want to waste much of the time ndangoti ndingopfura chingokuzivisa zvimwe zvinhu zvacho zvinenge zvichiitika hazvizopereka zvinyaya zvacho zvinenge zvakawandisa hatingasweri redu nyaya yekuhekwa kwefoni yake sekunge pane zvakawanda zvinokwanisa kutotipo hedu dzingoriwo nyaya dzekuti tingoita tichiita tichingoita relief tichingoseka tichienda tichibrowser and it's very important kuti musazojambirwa because hapana wacho akangwarisa unozonzwa kunzi ndatobirwa ndavharwa mari yenyika imomo saka mozoshamisika munhu akutochema and ndachinzwa nyaya pane mwanga achitaura nyaya achiti mukomana ndiyo mwari kuti ari kudyisa vanhu nyaya kubhora kwacho kuti nditopa vanhu ma10,000 per month
ameno nyaya dzemota ameno izvo zvebhora hangu inane nazvo zvekubhora kwake, but kune nyaya dziriko tichadzifambira zvedu zvamanje manje ngatimboita izvozvo zvepolitics ngokuti isusu nguva yese hatisi kutotaura nezvake, angopfuura nepaparliament kungoti fin takabata toti uyu mamuona ari kuitei kuparliament as mafanis man.